Ndeve kumre dishoko, mamka sere. Atina dzondo dzedu dzebasa redu romusangano wedu weZanu PF watakadai kuda sangano neramangwana. Comrade, tataenda kuprovinsi zuro kuwainari uko taenda kopuwa mapositions ezvatakaita zviya kuhwina kwatakaita. Comrade, ndinova kuda kubudisa musodzi. Inyaya yekuti handina simba rokusvika pana president kuti ndingogwadamavo ndivabvunze zviripo. Mudharava ndavudzwa chokwadi shoko. Unoziva iwe rubhururu wangu handazva ndokuvanzira. Chero hazvo zvimwe zvinhu kuchiva nemabhururu avo. Asi kana bhururu wako munhu achikuita kuti pamwe ugoruza hazvibatsiri. Shamwari Mudha unotonga unoita zvaanoda. Shoko handamboona zvakadero. Unoziva waiti wangosumuka kutaura iye unoti igara pasi pfutse igara pasi. Mapolitibhuro memba aripo, mapolitibhuro memba aita zvokubvunza kwaari kuti apa todiva Mudha. Apa chemeni variko vagere vamavhima uko mberi shamwari. Achisumuka akadai ana mwapfanha wake vekunana Goko amene kwayo nehani waitaura kuti ini ndindovona ndine overseer wamakoma elections agere mberi shamwari kuya. Vanhu vakanyarira kuti zero apa padhoo pacho paipinzwa vanhu vasina zvitupa pakangoda mwazita kodoi ndiyo uyu ngapinde ndiyoi kadai ndiyoi shamwari. Unoona ini semberengwa East yangu shoko ndandakatogadzirisa kuti ukavona opposini ikawana chero 1/10% chaiyo inenge yashanda. Vanhu vose ndandakadzosa ndikadini chiudza kuti pamberengwa East ndopandotangira kuzadza bhaketi remvura remusi wapurezidendi kana ndohoenda kune mamwe maconstituency kuti adini. Asi zvandakaona zuro vana Mudha nanatsitsi kuti chinhu ichi chichiri chagarwe kana kuti ini handizivini shoko. Bhuru wangu ndakabudisa musodzi ndakavafunga muza madero andoita munhu nei munangagwa. So nezvandakavona zuro apapa handizivi hangu. Ipapo paivo kuda kwaijerenge wakaiti wavhaisi vamavhima kudu kudu bugwa chopu chopu. Zvandakavona zuro ini nemeso angu kuti ndikurondedzere zvose pamwe ndingauyi shoko kwakaipa kuprovinsi. Kwakaipa ndati kwakaipa kuprovinsi. Unoziva tsitsi wakangonotora bhuku ndobva avhotesa mai hwani vaisiya ledi vachisumudza mavoko aipedza kudodero vachidodi achidobva adonyora masta wose vanhu vaaida varume. Saka ndobva ivavo kukunana Mudha pazhe papa nekombi yanga ine kombi mbiri dzine mabhemba achibudisiwa uchimavona aidondotaridza kuti mapurisa chaivo aidovapo aitaridza kuti masapota anga asina kana kucontrol yokuti angakontrola vanhu vaiita zvavanoda. Shamwari Mudha anoita zvaanoda mumidlands handizivi hangu. Asi vanhu vakangonyarira ndikaona kuti toenda hedu toenda. Vakabudawo vanhu vakati tingafira mahara regatinde. Asi vakarega chidero unoziva Midlands last time taiti yakapefoma bed pakuvhotera musharukwa. Asi ukaona zvikapamika zviri kuda kuitika izvi. Kunhu hedu kwedu tichazama kutsikirira vanhu tosvipa. Asi zviri kuitika vanhu vakatsamwa shoko. Vamwe vanhu vacho shamwari makadomborohwa mwaka mukati. Prosper Machando wakamanya akanorova mumupfana waisapotavo. Waitaridza kuti asi kutimu yana Mudha. Mupfana andobva mudzosera nechibhakera mukadomboitwa umwe wacho akaukuka hotanga kudata sokuvhoti wagerapo. Apa paitaridza kuti mazita kumaconstituency ameno kuda vakanoita dhiri ripi kuHarare kana ndokupi kwavakanochinjira mazita. Vanhu vose vana Edmund Mukaratigwa vanga vasina kuhwina vose shamwari mavhi11 vanhu vachitaura veko kuti hasi kwedu ndinhingi. Handi vanhu mei muchizivana kuti kwedu vakahwina ndinhingi kwedu ndinhingi. Mudha wakonzeresa kana chinhu ichi simba raichiisa chiri chavamunangagwa abva vamunangagwa vahwina. Asi ukaona nekwaari kuchiisira vadodona zvokurevesa.
Saka meno taitidzoke next week ne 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 Saturday uyo wo apakaipa shoko regati ngoona isiro zvigaro tikapuwa chokupesira chero kaidzokerai kumasero hatina kana problem pane kuti zvinhu zviondeoke unzvari kana ukati uri muprovhinzi chida sesuso tiri kuwakuda tichiri kutemwa dzinozviwa toida kuti kana gorera ndakapinda vamuna kagwandopa wakarova 95% mumidlands kana kuti 100% andinoona akavati gore ranopinda ndoravanonyanyisa kudliwa zvichikonzerwa nemunhu achionekwa haa mufaro simba rava humupa rakawandisa ivo chaivo chaivo mudhara hatimbohwi kuti vane simba rakaderesa haa simba rava humupa rakawandisa haa bodo shoko.